Tinamate. Baba vari kudenga, mazvita matitendera kuva pano. Tinokutendai nekuti muri Mwari. Vanga vachifanira kuva pano, mavatendera kuva pano. Naizvozvo tinokutendai. Tinoisawo shumiro yese yezuva ranhasi mukati memaoko enyu. Chikuru chatinonamatira ndechekuti dai matibatsira kufanana nemi. Tinokumbirawo kuti kune vauya vakaremerwa muvapewo kusorora. Kune vari mumipata yekuita sarudzo, tinokumbira muvabatsire kusarudza sarudzo dzichavatungamira kuupenyu husingaperi. Tinonamatirawo vane urwere, dai mungavarapa nekuda kweshumiro yanhasi. Tinonamatira chinhu ichi kuti kuda kwenyu kuitwe mukati meupenyu hweumwe neumwe ari pano sezvakunoitwa kudenga, ndizvo zita renyu rigokudzwa. Tinokutendai nokuti manzwa kukumbira kwedu nekuti tanamata muna Kristu asingakundikani. Amen. Mangwanani akanaka? Mangwanani akanaka? Alright. Toda kutenda Kristu nemukana watapiwa wekuti tidzidze zvimwe zvaJesu kubva mukati meBhaibheri, Mwari achitibatsira. Munamato wangu neshuviro yangu ndekuti dai Mwari atiitirawo zvakanaka mukukura kwedu, mukufamba nemukurarama muna Kristu. Tichaimba 1 verse ye120 tobva taverenga mavhesi atinofanira kuti tidzidze nhasi. Baba ndouya kwamuri, hakuna umwezve kuti mandisi yandegawo ndinoendepi. Ndomudawira iye zvino Jesu wandifirano parakera parara ochenesa ini muvambiwe werudawiro ndotarisa imendo gasirachi pochenyundi poneswe nacho ndomudawi iye zvino Jesu wandifirano parakera parara ochenesa ini. Tinamate. Baba vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe neutsvene, maita enyu nekuti muri Mwari. Tinokutendai neivhangeri yamakatipa. Shuviro yedu kuti pakuparidzwa kwayo itiunzire sununguno. Tinonamatira nekukumbira kukurira kwenyu panguva ino. Tinonamatira kusimudzirwa kwemuchinjikwa. Vigaiwo utera hwangu musimba renyu kuti vhangeri renyu rigosvika kune vanofanira kuponeswa. Taikumbira kwazvo kuti imimi mutore nekutungamira shumiro yenguva ino. Taurai kwatiri tigorarama. Tinotenda uye takambonzwa kuti muri Mwari anotaura. Kuuya kwataita tinodavira kuti mune shoko nesu. Saka tinokumbirawo Mwari kuti mutaure kwatiri, gotipa simba rekugamuchira zvamuchataura. Mweya Mutsvene agozvisimbisa zvigobereka zvibereko mukati meupenyu hwedu. Tinokutendai nokuti manzwa kukumbira kwedu nekuti tanamata muna Kristu. Amen. Matthew chapter 6 verse 33. Matthew chapter 6. Ndinoda pfungwa iri pavhesi 33. Asi kuti tinyatsa kuinzwisisa zvakanaka, ndichakwereta pfungwa iri pavhesi 32. Matthew chapter 6 verse 32 inoti,
nokuti vahedheni vanotsvaka izvozvo zvose. Nokuti baba venyu vokudenga vanoziva kuti munoshayiwa izvozvi zvose. Verse 33. Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwake. Izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Now, pataverenga pana Matthew chapter 6 apa, kutanga pa 5 tinosangana naJesu achiparidza maridzo pagomo. Handiti? Right. Saka Kristu paari kuparidza, paasvika panyaya kutaura kubva pa 31 achifamba, ari kutaura pamusoro pezvinhu zviri kuita kuti vanhu vapishane kana kuti vamhanye mberi neshure. Ndizvo. Saka unoziva Mwari akatarisa energy neeffort iri kuitwa nemunhu achizama kuunza chingwa, anohwa tsitsi. Mukubata? Saka Christ ndobva aona, ndobva ati, there is one thing that is missing. Chiri kushota mueffort nezvese i-understanding yekuti chii chinodiwa kuti zviuye. Muri kubata nyaya? Saka Kristu ndobva ati, don't worry about all these things. Chauri kufana kutsvaga ndechinodedza zvese. Hazvibatsire kuteera zvese wakapfeka fesi inodzinga zvese. Saka Jesu paari kutarisa vanhu, Jesu paakatotarisa upenyu hwako, ari kuti zviri right kuda ramangwana riri right, but problem ifesi yauri kutsvagisa remangwana ndo inotodzinga mangwana asati atanga. Mindset yacho yauri kutotsvagisa munhu wekuzorora ndo inotodzinga ari right. Saka iwe unoswera uchinamata munamato wako uchikumbira zvisina basa, chauri kukumbira nacho hachipike. Saka Kristu akatarisa akati, vahedheni vanototsvakawo zvinhu izvi. Halo? But imimi kana maakutsvaka, musatsvaka savahedheni. Are you following what Christ is saying? Kristu ari kuti chiri kuleka is understanding chinhu chinofana kutsvakwa chaicho. Kristu ari kuti kutsvaka, ndiri kuzviona munotsvaka, asi munotsvaka nhando. Umwe musi ndakaona kamwe kaklipi keimwe primary school vana vachimhanya relay. Saka umwe akanga ari pamberi wechinumber 3 achinopa wechinumber 4 anofinisha wewe. Tuvafana itu ndofunga tonga turi tuma elementary grades tokutanga tanga. Tuma tokuma 0 grade, tuma 1 0 grade wati gogo. Saka kakapiwa chimuti, kakavhura wakomana, kakadzokera kwabhiwa. Kakavhura gepi, kakadzokera kupi. Unoziva ticha vakapinda mukati kuda kuzama unonyepa. Kakarova speed. Vanga vari kumashure vakatosvika kufinish. Iko kakavhura kakara. Isuwa kamufana kaimhanya, but the direction was wrong. And kaito expecta kuti kana zvese zvapera ndichapiwa mubayiro. Kumhanya ndiko, but kwawakatarisa handiko. Saka Kristu paari kutarisa ari kuti chamuri kufana kuita is to seek the kingdom. Tsvakai umambo hwaMwari pakutanga. Ndizvo. Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari pakutanga. Ndinofarira painozonoperera. Anobva ati muchishona yati nokururama kwake. Batai pane nyaya. Vanhu vazhinji havana problem nekutsvaka umambo. Vane problem nekutsvaka kururama kwake. Regai nditsanangure shona yandoreva. Because kana tasvika paurwere tinogona kudedza ane simba pamusoro peurwere
kuti adzinge nesimba reumambo. Hapana ari kundinzwa manje. Muri kunyatsondinzwa zvandiri kutaura? Vanhu vakawanda havana problem nekutsvaka umambo because umambo une simba rinovabhenefita. Saka zviri nyore kudeedza simba raMwari. Unonzwa kudeedzwa Mikaeri murwi wehondo, tirwirewo apa tidariki, because vanhu vanoda simba reumambo. But Christ is saying, hazvina kukwana kutsvaka umambo, but we ought, tinofanira kutsvaka nekururama kwake. Hello church. Sei kururama kuri kufanira kutsvagwa? Regai tiverenge nyaya tiipinde tese tiinzwisise. Why is Christ giving us this secret? Sei umambo huri kufana kutanga kutsvagwa. Ngatimhanyei pana Hebrews. Hebrews chapter 2. Ndichaverenga verse ya 8. Inotiyo panapa, mukaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake. Nokuti pakuisa kwake zvinhu zvose pasi pake, haana kusiya chinhu chimwe chisina kuiswa pasi pake. Asi zvino tigere kuona kuti zvinhu zvose zvakaisiwa pasi pake. Mabata shona yataurwa nevhesi. Mabata shona yataurwa nevhesi. Alright, kudaira kwenyu kuri kuratidza kuti hamuna kuzvinzwisisa, handizvo? Rega ndisanangure nyaya iri kutaurwa apa. Ndinoda kuti tibate nyaya iyi takaronda pfungwa iyi. Pataverenga verse 32, yati izvoni, zvinhu zvese izvi, baba venyu vanoziva kuti munodini? Munozvida. Nekumwe kutaura, vhesi iri kuti, before you existed, the Father made these things because he knows they minister to your needs. Famba ineni zvakanaka. Unoziva hakuna chinhu chinooma sekunge wabika nyama uchimhanya, pobva pasvika muenzi asina mazino. Unopota wamutsanangurira kuti aiwa iyi yanga yabikirwa vane meno. Because haina kunyatsokwata. Muri kunzwisisa zvandiri kutaura? Tiri kuti pari kubika mubiki, anobika aine vadyi mupfungwa. Hanti ndizvo? Mamwe mapoto unotonzwa achiti pano hatisi souti yakawanda, pane veBP. Vari kutobika vachiziva marecipients. Are you following what I'm saying? So God, when he created men, he created things that would minister to his needs before he existed. Hello, church? So it is not the duty of men to run after his needs because they were catered for before he was. But zviri kunzi nevhesi. Chibatai vhesi manje. Vhesi ya 8 ya Hebrews. Mukaitangira pa 6 inenge ichibvunza kuti munhu chizva munomufunga, munhu ari kubvunzwa. Vhesi ya 7 yoti makamuita zvishoma kune ngirosi, mukamupfekedza korona yokubwinywa nekukudzwa. Alo, zvikanzi pavhesi ya 8 makatora zvose. Genesis 1:26-27. Mwari anoti ngatiitei munhu nemufananidzo wedu wakafanana nesu, timupe simba pamusoro pezvose. Saka secret yekuva nezvose ndeye kufanana neaita. Follow. Saka vhesi ya 8 manje iri kuti Mwari makatora zvose mukaisa pasi pemunhu. Muri kuibata? Asi iko zvino tikatarisa hationi zvose zviri pasi pemunhu. Munhu akutandanisa zvaaifanira kuudza kuti uya pano zvichiuya. Munhu akutakura havi inomunetsa iye akaitakura. Unoziva kuita muranda weshungu dziri mauri. Wazofamba uchikumbira vanhu ruregerero mangwana kuti andinzwisei hameno zvakandipinda. Zvaari kuedza kutaura ndezvekuti muromo ndinawo asi handigone kuukontrora. Kana wazvifunga unonditonga. Ari kuzama kutaura chiuno ndinacho asi kana zvakwidza chinondipinza basa.
Ndirini ndachisunga bhandi. Unoziva zvinoda kuitwa ndenge ndichitozviziva, but pane zvinozongondibata. Saka Kristu paari kutarisa so, ari kuti problem haisi pazvinhu. Haikona kuzamurira wakananga kusiko. Halo? Mukomana haachengetwe nekuti usiku hwese uchitaura naye pafoni. Haikona kuzamurira pasipo. Uchibamaridze vanhu uchitenga data, usazamurire pasipo. Ena unoziva kuti kana akuzvitsanangura unoziva what I've done a sacrifice. Unoziva ndasacrifice. Haikona kuzamurira zvisizvo. Inzwai zviri kutaura vhesi. Inzwai zviri kutaura vhesi. Saka Kristu paari kuti tsvakai umambo hwaMwari pakutanga nekururama kwake. Ari kuti kana tikawana kururama kwaMwari, hello church, tichapfeka image that was given authority over everything. Are you following me? And all goodness will be attracted by the character that will be carrying. Problem iripo ndekuti we waste time working for things when we are supposed to waste time working for character. Dambudziko raMwari nemunhu harisire chingwa. Dambudziko raMwari nemunhu harisire mukomana nemusikana. Dambudziko raMwari nemunhu nderechimiro. Kristu chaakaendera pamuchinjiko handi kuti vanhu vadye. Because kunyangwe nevasiri kutenda mumuchinjiko vanodya. Nyaya yacho haisi yechikafu. Imi vasinganamata vadananera. Sei muda kuzongotsvaga Mwari panyaya dzekudana. Nyaya haisi yekudanana, nyaya ndeye character. Abvunzai Adhamu anokutsanangurirai kuti pakutanga paakanga akasikwa aiudza zvinhu zvekuita zvichimuteerera, because pazvaiona Adhamu zvaiona akafanana neakaita. Saka zvaitoziva kuti apa hapaitiswe naro. But paakatadza, munzwa yakatanga kubuda. Akadyara mbeu yake, masoro obuda achitovhunza kuti arima pano ndiani. Because as far as we know, vanotitonga havana kudai. Tererai munzwa, Mwari akatendera that environment to be around Adam as a constant reminder of a work that needs to be done inside. Saka aita akabayiwa nemunzwa Adam, oti akaendepi mazuva ekare. Hello church. Pandaiva nechimiro mukati chekuti ndikangopfuura zvinhu zvese zvaimira. And he longed for that time when his character would be restored to the image that is worthy to be saluted. Marriage was given in the hands of Adam and Eve as they were carrying the image of God. Ukaichaka usina image uchanyura. Inokuvhunza kuti akunza pano ndiani. Iwo wofunga kuti ndeye musoro. Woconcentrate nekurukwa kupfuura kunamata. Ndiri kutotaura ndiri serious. Uri serious unogona kupedza zuva rese wakagara musaluni uchimonwa nekudhonzwa nevanhu 5 vachidai unotiwira. Ukangovhura Bhaibheri 1 verse hauri pedzi. Unewavata. Wena wofunga kuti wivi yako ichakuchengeta, ndauti yakashata iyo. But Mwari ari kungoti kazamuriro kauri kuita kudze wivi dai kariko kawazamurira pamunamato wakure. Bvunzai vana vasikevha pana X19 vanokutaurirai nyaya kuti hakungoendwe. Vanotanga kudzinga mweya yake pakati mirai. Jesu tinomuziva. Paul futi. But imimi face dzamakapfeka idzi, face dzenyu dzamauya nadzo hatina kumbopiwa kuti tiiswe pasi pezvakadai. Hello church. Unoziva zvimwe zvinhu zvinongokudherera because image yako inodherereka. Bvunzai Balaam anokudzai mumwe musi haiwa kuzotuka Israeri. Hello. Anotakamira pamusoro pegomoso achiona Israel, he sees the image of God. Akati uyu mufananidzo uyu
hautukwe. Ndokutotanga kuti wakaropafadza Israeri, ndinodawo kufanana newe pakufa kwako. Iye akwirira kutuka. Iwo tsika unoita yekunyora varoi pastatus vachakuroya. Enda haregedze futi. Ufunga kuti munhu anoregera kukuroya iwewe nekuti wamunyora pastatus. Nange ukaprinta t-shirt yakanyorwa kunzi mamukasei varoi vese vanongokuroya chete. Secret ndeyekutsvaka image yakafanana neyaMwari isingaitirwe zvisina basa. Yakona kufamba uchitaura ino handitirwe izvozvo, pfeka zvisingajairirike. Ukaona vanhu vachikujairira vachoonawo kuti panopindika. Musandijairire. Aiwa, vanotokujairira. Because face yacho vari kutoona kuti iyi ndeyemafanisi. Iyo ifesi iyi ndoye vese vanoda kutraya, vari kutotanga kudzidzira ka. Vari mamu1 vanotraya ipapo. Vanotoiona kuti iyi face ndeyemarehearsals iyi. Then wotanga kunetsa uchinyora tutsamba. Nini vanhu vanongoti vakauya vakati 2 minutes away because vari kuona kuti apa ndepemajokes apa. Image mai. Image yamuri kuenda nayo haisiriyo. Hello church. Kristu ari kuti pakutanga seek the righteousness of God. Saka chatiri kufanira kunyanyonamatira. You know what, church? The goodness that we seek, hello, has already been given to Christ. Colossians anotidzidzisa kuti hakuna chakaitwa chisina kuitirwa iye. Mirai nditaure. Kristu akuenda anoti vakomanaka, simba rese, kudenga nepanyika, ndaripiwa. Saka zvinorevei? Mwari haana chimwe chekupa. Mirai ndidzokorotse. Mwari haana chimwe chekupa. Zvese akapa Kristu. Mirai ndidzokorotse. Mwari haana chimwe chekupa. Kristu akapiwa zvese. Saka Mwari akatora chimwe akapa chisina kufanana na Kristu. Wamukira Kristu. Muri kunyatsoninzwa here? Saka zvese zvatinowana tinongozviwana on the merits of Christ. Are you following what Christ is saying? And Christ is saying, whatever you seek, seek it in me. Present to the Father the first that he has pledged to give. Problem ndekuenda nemaoko asingapiwe. Saka Kristu ari kuti zvekumhanyisa zvinhu siyanai nazvo. Kana image yarongeka, zvinhu zvinouya. That's what Christ is saying. Hello church. Regai tiverenge verse yatinoda kuvhara nayo. Tinamata. Ndoda kuti tiverenge Colossians chapter 3. Colossians chapter 3 verse 10. Colossians chapter 3 verse 10. Because the challenge in humanity oyatinayo sevanhu i1. Ndeye mufananidzo wakafanana nemufananidzo asi usiri mufananidzo. Hapana anzwa manje. Adam paakasikwa akanga akafanana naMwari. Muri kundibata? But chivi pachakapinda akazvara vana vakafanana naye. Asi vari muchimiro chakafanana nepavakaitwa. Hapana andinzwa manje. Maziso aingovapo sezvaivapo pamunhu wekutanga. Saka ukatarisa uri kure unongoti image. Hamba mufananidzo wakafanana nemufananidzo asi hausi mufananidzo. Because wakarasa mufananidzo. What made the image was not the stature but the character of God. Are you following me? And now the majority of us takangosara nemutumbi. But the essence of the image has long been lost. Saka wakaipa kana achititarisa unoita pati nesu.
Hakuna chinhu chinonakidza sekujujusa chinhu chakafanana nechaimbokukunda simba. Hamuna kuzvinzwisisa. Nditaure zvamunonzwa. Unoziva kuti pamusha paimbova nembwa inoruma ikazobva mazino asi iripo. Vanhu vanoita pati. Vanotorwa mapikicha nayo because haichadi. Vana vangu handiye Rexu. Ndakupinda pana Rex. Rex angoripo but essence yeumbwa yakabva kwangosara mufananidzo. Are you following me? Saka usafunga kuti because ungori une mutumbi wemufananidzo watove mufananidzo. The essence of the image is the character of God. Muri kuibata pfungwa? Rega tiverenge. Toda kuverenga Colossians chapter 3. Ndoda kuti ndiverenge verse 10. Inotiyo mukafuka munhu mutsva unovandudzwa pakuziva afanane nowakamusika. Maibata pfungwa? I think mirai ndiverenge nechirungu kuti inyatsobuda zvakanaka vhesi iyoyi. Colossians chapter 3 verse 10. Inotiyo panapa, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Amen. Zviri kunzi muna Kristu ka iye anogona kutipfekedza munhu mutsva. Zvanzi mukuziva nemukufunga kwake, he is renewed kuti afanane nemunhu wekusikwa patsva. Are you following me? Saka Kristu ari kuti new strategy inzwai munzweka. Image yako nevahedheni inogona kufanana. Chinosiyana knowledge. It's the mind that God renews. Are you following me? The mindset that you carry even wakati. Saka watarisa chikafu so nepfungwa yakachena unoziva kuti I cannot sell my dignity over a loaf of bread because I'm worthy more than that. But kana pfungwa isina kurinyuiwa unogona kufira pizza. Kana pfungwa isina kudi. So Christ is saying, my duty is to renew your mind that it may be like that of the Creator. When we seek first the kingdom of God and his righteousness, then all things. Unoziva kuti ndakuudzai kuti mashandiro aMwari naAdamu angari very simple. Handidi? When Adam still had the correct mindset and the right image, environment yanga yakamutenderedza yaitestify of the internal goodness. Are you following me? Saka even makuriro aita zvinhu airatidza kuti zviri kutendwa nemunhu kwaye mukatumu akafanana naMwari. Muri kundinzwa? But chivi pachakapinda, Mwari haatendere kuti environment yakanaka iparidze zvisiri kuenderana netype iri kushanda imomo. Saka because type yacho yanga yayekupanduka, environment yaifana kuparidza type yezviri kubata. Saka mamwe manetsero anoita relationship yako haisi kuti zvema relationship zvinonetsa. Environment iri kungoparidza kakusarongeka kari mukati. Iri kungokuudza kuti as long as the inward man has not been worked on, things will not be okay. Saka even vanakumba vanogona kuramba vasingateerere because image yaari kutungamira yakatodisturbeka. Saka environment ikaita right unovarairwa.
Saka minzwa imwe yatinayo in life iri kuda kungozama kutiparidzira kuti tsvaga nature iri nani tidzikame. Halo. Saka unoza mamwe mafoiro anoita zvinhu zviri ordinary zvinototaurwa nenyika kuti inonzi ordinary level. Ordinary. Kakuvhiringa kainokuita so kanogona kukuradza kuti aiwa imbomira izvi. Because vhesi inototi pana anoshaya zivo here ngaakumbire kuna Mwari anopa asinganyunyuti. Hello church. Zviri ngokuvhunza kuti wadii kumbochinja fesi yekuya nayo kuleseni. Ndozvazviri ngokudza kuti imbochinja fesi yekuya nayo kuleseni. Pamwe zvinofamba. Hello church. Imbochinja fesi yekuenda nayo kuinterview. Izvi ndotokuudza ipo. Hello church. So Christ is saying, tauda kutonamata. Toda kunamata nevanhu vari kuti Mwarika zvakandikomberedza zviri kungoratidza kuti pamwe image haina kumira mushe. Minzwa yacho mabayiro airi kuita ari kutoratidza kuti itori stubborn. Iwe uchironga uku, izvo zvinoenda uku. Iwe warara wakagara uchironga. Mangwana zvinomuka zvakatarisa. Wotoshaya kuti ndodii. But environment iri ngoedza kukudza. Your circumstances are just trying to tell you kuti chinja face. Kumanya uri kumanya zviri right. But face yauri kumanya nayo. Hello church. Tokaunamata nemunhu ari kuti Mwarika imbondichinjira ifesi. Iyi andiri kuenda nayo yakadhererwa. Imbondichinjira ifesi. Ukatoti vana garai pasi unoitotonge vati mirai. Kutongotsa mutemo wekuti pano maakupinda na 6 vese vanobva vauya na 12 mangwana. Hello church. Imwe infidelity tori kumba kwenyu baba kana mai. Haisi kumboda chimwe chinhu uda kuchinjirwa vese. Toda kunamata nevanhu vari kuti Mwarika chimbotichinjira ifesi. Mutipe yakafanana nenyu. Work in us, Lord, that your image may be restored in us, that we may be able to maneuver in this world. Minzwa yacho yakawanda. Fesi yako haityise. Hello. Minzwa haivhunduke kunaka. Minzwa inongovhunduka image yaMwari. Aripo here mangwana nana. Ari kuti Lord, restore your image in us. Seek us to seek your kingdom and your righteousness. And uchaona kuti ukatanga kuconcentrate nekutsvaga kururama, zvimwe zvacho zvinotodzikama usati waendako. Kana uri munamato wako simuka tinamata. Muvambiwe weruda wiro ndotarisa imindo gashirachi pochenyundi poneswe nacho ndomudawira iye zvino Jesu wandi viraro roparakera parara o chenesa. Auda vachiuya kuzotinamatira. Munyori wesong ane mavara anogara achindirimainda pandinoimba song iyi. Anoti kune muvambi werudaviro. Are you following what I'm saying? And Genesis atidzidzisa pfungwa iyi kuti kune muvambi wezvinhu zvese izvo. Nyaya idzi padzakatangwa hama nehanzvadzi takanga tisipo. Hadzipere musha tikadziita akatanga asipo. Ndandiye ari kuziva kuri kuendwa. Muri kunyatsondinzwa? Ende mamwe magozi nemaambition atinonyora akadai. Maambition ewakatitanga neupenyu hwedu akadai.
upenyu hunogona kuvava. Zviri nani kuva nerelationship nemuvambi werudaviro. Halo chocho, toteera kwaari kutungamira, because ndiye ari kuziva kwazvida kuendwa. Ndambokuudzai nyaya yekuti ukasvika iwe usina mazino papoto yevanhu vane meno, uchafunga kuti vanhu vari rafu. Unoziva dzimwe nguva unofunga kuti life iri rafu, izvo uri kuenda kudestiny isiri yako. Life haisitombori rafu, but God has plans for you, but you are not inviting him to lead you. Unoenda kune mafuro emapenzi, iwe usiri benzi. Wotanga kunetsa vanhu chiti pano hapadyike. Izvo zvabikwa hazvina kubikirwa type yako. Sarudzo dzakatinakira, sarudzo dzakatikoshera. Upenyu is not a big joke. Rekuti you just laugh it off. You have to put things in order. Samaita woya namadhuwe kumba kwangu. Indine table yangu yeglass. Samaita vakajaidza madhuwe kutamba chiro zvaanoda. Madhuwe anokwira pamusoro petable. Samaita varongoti madhuwe. Indiri kuti ndikatarisa table yangu ndongona kuti madhuwe nhasi achandiparira. Table yangu ndogona kurara ndisina yadambuka. Samaita varongoti madhuwe ari kutamba pamusoro petable yangu. Madhuwe kutamba hakuna kuipa, but patable yangu here glass yandakatenga manje ndo paunotambira madhuwe uri ipapo. Asi kutamba hakuna kuita sei hako, kutamba hakuna kuipa. Yes. Saka ndauya vanangu kuti ndikuudzei. Iwe madhuwe uruko, ndauya vanangu kuti ndikuudzei. Kuti masiya here vanhu vachitambira pamusoro petable yangu. Zvekuti vakomana vanototadza kurara, havangarare vasati vatambira pamusoro petable yangu. Ende matambiro avo ini ndiri kuona kuti ari kundiitisa loss. Table yangu inotsemuka kai. Nekuti inini ndaitove neplan pandaibhadhara fees. Ndaive neplan pandaibika porridge. Ndaive neplan pandaitenga sipo yeugezi. Ndaive neplan pandaigadzirisa musoro. But wasiya here John kuti atambire pamusoro petable yangu. Saka patauya panapa, ndangotiwo sababa, handingamiri table yangu ichitsemuka. Saka ndinoda table yangu. Saka vanangu ndoda kuti muite decision. Vechikomana muchita decision. Vechisikana muchita decision. Can our investment go to waste? Nekuda kwekudya kamwe. Vanangu handina kuti tichipo tese. Bhaibheri rangu rinoti nekuti vakafa vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Asi vakafa havana chavanoziva. They are very comfortable in their death, no matter how they got there. Saka Bhaibheri rochiti vanazvo vanoziva kuti zvingangobiwa. Asi vasina vanoita sezvinonzi hakuna matsotsi. Asi kuti vasina vakafa vadzoke zviri possible nesimba raMwari kuti uzive kuti unogona kuita loss. Saka ndoda kuti tinamati. Kana uchiziva kuti zvinhu zvangu zvichiri right, table yangu yakagarika uri right. Asi kana uchiziva kuti table yamudhara ingangonyura, simudza maoko tinamati. You need to make a decision against bad behavior. Mabata zvandataura. Yes. Ngati vanangu muzive futi chinhu ichi tiri panapa. Imbomira henyu kusimudza maoko. Zivai chinhu ichi vanangu tiri pano. Ndokukumbirisai, when I stand before you, I'm the only one who does the talking. Nobody else talks. And you don't laugh table yangu ichitsemuka. Iwewe unofunga kuti ijoke kuti I'm making a loss. Kuti ndakakutumira kuchikoro uri sober, iko nezvo wakadhakwa. Ndakakutumira kuchikoro uri mhandara, iko zvinezvo usisiri. Ndakakutengera phone uchirara, iko nezvo ucharari. Waipasa iwewe, and you laugh. You laugh upenyu hwoumwe baba nehomwe mai uchitorasika kudai, and you laugh. Laughing at yourself. I didn't come here pazimke kuzonetsana nevanhu vane brain dzisingapana nemoto. You think madya sadza muchiuya kunoku because you want to preserve that body. Your brain is working. Why are you laughing at yourself? Ndikati table yangu inonyura, you laugh. Uri kusekei?
Hatitambe panapa unotambira kumba kwa baba ako vakakujaidza tsika dzisina musoro. Panapa tauya for the salvation of men. Muna namai vanofanirwa kuita vanamai kwavo vachagarika vakatemerwa miganhu isingaperi naMwari vari kudisturbwa because you are not thinking straight. You think my daughter is a tool to be used at your place. Vanoda nyasha simudzai maoko tinamati. Hatitambire panapa. Panapa panoitwa madecision pano. And they are going to make decisions whether you like it or not. Hatitibiki poto sadza rekurasha iso. Ndakatenga foni. Handisati ndambonzwa ichirira pafoni yangu. Inongorira kumukomana wako. Ngatinamati. Baba wangu namuponesi musiku wedenga nepasi. Toda kutendai nekuti muri Mwari. Vanakomana nevanasikana venyu avo. Vamunoti I know the plan that I have for you. But tarisai muone tuzviplan twana John netwana Peter tawapinza musango. Ndoda kuti dei mungavasunungura nezita raJesu. Shoko rataurwa umwe neumwe anga ari pano hapana asina kunzwa. Vabetserei vaite macorrection nguva yemacorrection ichipo. Kuitira kuti kana tasvika mberi uko vati zvese zvakanaka zvakarurama. Mwari dei varwa kurwa kwakanaka vachiri vana. Kuitira kuti pavanosvika mukukura vati takarwa kurwa kwakanaka tamirira mubayiro. Ndodinamatira nyasha pamusoro penyasha. Pane vamwe varasika muupombwe vadzikinurire nezita raJesu. Vanoba vakanditarisa vaitirewo nyasha. Kune vanonetsana nemanamai vaitirewo nyasha. Vanozvikudza dei mungavasunungura. Vakupinda pakumwa nekudhakwa vaitirewo nyasha. Baba sunungurai vanakomana nevanasikana venyu. Kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa mbiri nerukudzo. Musavatendere kudzokera kumba vakatakura musengo isiri iyo. Pane vamwe vari apo vanoroyiwa zuva nezuva vasunungure nezita raJesu. Pavanodzokera kumba vapei zviso zvinotyisa pamberi pemuvengi. Vazive kuti they have been to their master. In Jesus' name we pray, amen. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzita raJesu ndinamira kuna Jesu ndiye romaneyo yangu shimwe ndichanyura zangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake ndogarira mumwepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye romboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye romboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye romboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu ndinomira kuna Jesu ndiye romboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu.